Amen. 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 Mwari manheru ano nemukana uno watawaniswa naShe. Toda kungovatenda nokuti ndiMwari vedu vakanaka, vakatendeka, vasara vakatichengetedza kumabasa kwedu, kumhanya mhanya kwataita. Dzingori nyasha dzavo vadikani. Ah, ndangokufarirai zvakanyanya tese kunze uko tichifarirana tichingotenda Mwari vedu nokuti vakatinakira muzita raJesu. Amen. Toda Amen. kusvika patinoverenga shoko raMwari ratinowanika kuna ratinowana kuna Joshua chapter 6 pavhesi 1. Nyaya yacho yakati rebei asi ndifunga vazhinji tinoiziva. Toda kuzongoiverenga tinyatsonzwisisa. Ah, Mwari vakataura naJoshua vachiti izvoni vasvika vabva kwavanga vabva, vafamba vafamba, bva vasvika vakuda kuti vachinoyambuka vachienda vachienda vachipinda muKenani. Mwari ndobva vavapa, zvikanzi izvoni musati masvika pane vachitanzi maona here ndakupai nyika iyi. Asi funga ndati ndiverenge, but yakareba manje. Ini wacho handinyatsooonawo futi zvakanaka, saka regai ndingotsanangura tozongoiverenga. Saka vasati vanzi naMwari zvoni, asi zvamuchaita, munotanga mafamba, munotanga matenderera Jeriko makuseni, momira, mangwanazve ndizvozvo ka1, momira, mangwanazve ndizvozvo, kusvika kai kechi7 mozotendera ka7. Saka yakanga iri basa guru ravanga vapiwa naMwari, but nokuda kwokuti chandinongofarira ndechekuti vakateerera vanhu ivava, nokuti dai vasina kuteerera zvingadai pasinawo pamwe zvisina zvakamboitika. Asi zvinenge zvataurwa naMwari, ukangozviteerera zvinotoshanda. Ndotonzwa ndega ndaita kufunga, "Ah, saka muti pa pasina here vamwe vanhu vaiti Joshua akurwara manje, tingatenderera ndokuti zvitozo pasina kana chokumbobhodhomora kana chii, kungotendera chete?" Ah, asi vakatotenderera, vakatotanga ka1. Saka chandinoziva ndechekuti kana Mwari vakataura, pane zvee zvitoitika, vanenge vachitoziva kuti pane zviri kuitika. Saka vakatenderera shuwa, vakadzoka. Vamwe vakatendera zvikechi2, vakati, "Mazviona here? Mamboona, mamboona here mutswi vadikani?" Kati hapana. Saka mbona zvoshanda izvo tikuita izvi. Vachingodaro. Saka chandinoziva ndechekuti first time yavakangotanga kutendera, pane chinhu chaitosheka, so chakatosheka kuratidza kuti zvinhu zviri kudi zvavataura zvichatoitika, asi zvava zvisingaoneki. Saka pavakatanga kutendera, ndobva patoitawo zvakangoitikawo. Saka ndizvo zvinongotaurwa naMwari. Mwari vakati namatai, pane zvezvitoitika, vanenge vachitozviziva kuti pane chikuda kutodonha, asi hachingodonhi ipapo. Kungoti zvasiyana nekunoenda dzimwe nzvimbo dzinoendwa nevamwewo. Munhu iye akangoti zvati imwa zvaMwari zvine order. Vadaro vakafamba, vakaenda futi kechi2, vakaenda futi kechi3, vachingodaro. Onei kureba kwakaita nyaya yacho yavanga vaudzwa. Asi chandinongofara ndicho ndinovatenda ndechekuti vakateerera kutaura kwaMwari. Aya masvingo aingoita mbichana mbichana, achingoita achingoluza weight hameno, kana kuti achingosheka mbichana, mangwanazve ndizvozvo, achingosheka kusvika zuva rechi7. Ndobva vatendera ka7, ndobva zvati ngondo ngondo ngondo, ndobva vapinda pavakanga vanzi naMwari vapinde, nenyaya dzokuti vakangodi vakangoteerera. Ivo zvakatovashamisa, vakatoti, "Asi zvingaitika zviri kutaurwa nemukuru izvi? Tenderera chete vedu wee." Kana pane imwe nyaya inonakidza kuna yaJosafati, yakangozi tungamidzai vaimbi kumberi, nei kungoimba kuti Mwari muri zuva redu, pangaitika pangaita kuti pangatiita hondo vere vedu wee. Zvinhu zvaMwari so zvongoda kungoteerera chete. Vachimba, "Mwari muri zuva redu, muri nhovo yedu, yobo yobo," vakaona haikona, hondo yatopera. Ah, ndokungoimba chete. Vanotozviziva kuti imomo kungotaura imomo mune simba risingaiti, but vanongoda munhu anoteerera chete. Vakateerera, vachitenderera, vachiona achingondomuka mbichana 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 mbichana. Kechi7 vanzwa nokufamba. Ndifunga I think distance inenge yange yakati kurei, but vachingotenderera chete, vakaona hondo. Saka vadikani, chimwe chandinoda kungoedzera ndechekuti kana Mwari vakataura, hatiite zvavataura. Vakati mukai pakati peusiku, vanotoziva kuti kune zviriko. Saka mukungomuka imomo, mukungoteerera imomo, munotoone kundiso. Hatitsanyei one week, ndizvozvo. Mwari vanotoziva, Mwari Amen. vane dzadziri ndurani zvavo, but vakuteerera chete ndokwandinongova kwandaivadira. Pavakanzi paya paya paRed Sea paya paya. Nyange une pfungwa dzinongofunga kunzi chibika ipapa, unofunga kuti pangoda mhino imagic yangoitika ipapa kuti mvura iende kuside, ndozvinonzi chibika pakati kuti tiwane mafiro. But vakangoteerera, vakapinda, vakachimwa mvura padombo, vachiitawo musikanzwa yavaimboita, but vaiteerera Mwari. Vaye zvinezvi kai, ndaimbofunga, ndaitofunga hangu masikati, ndikati komana, vaye zvinezvi nevana toti mai vavo vakangotaura, wonzwa kuti mai vada kundipurira musoro, vada kundipurira musoro. Vana vamazuva ano kuzoti ipapo pakunza Mwari chiitaipa, havaimbopapinda. But vana vaIsraeri vaipinda, vadikani. Zvazvakaoma, hatingodi kunyeperana. Itai, hatidai, vachiita zvese zvino zvadai hazvida. Vaye zvinezvi ka, handizivi, asi dai Mwari vekudenga vakatiwanira nyasha. Kana zvikataurwa, toteerera. Munhu waMwari akataura zvakati, hatiitei, anenge achitoziva, anenge achitoziva zvavanenge vachiita. Pane pamwe pakambotaurwa napastor vangu, vaitoparidza vana, munhu waitaura vakati, ukaona zvinhu zvekuti zvokuda zvokuwanikwa zvakuita sokuti nonokei, ita zvinhu zvako, mwanangu. Kana uda kutenga mota, tenga. Kana uda kuaka imba yako, ita. Kana uda kuenda kwaunoda kuita, ita. Zvomurume zvinokubata watodi wakumberi zveshuwa. Izvozvo zvinhu zvinotoshanda. Saka kuteerera kwakanaka, uchidi uchiita zvinenge zvataurwa naMwari, vanenge vachitozviziva. Vavatotendera vana vaya, vakadzi nevachiimba, vachidini, vachitendera, vatoona, ah, makatodzi mwana umwe ngaapinde nepaakanangana napo. Vakati asi shuwa kuti Mwari vanoshamisa. Hapana kana sedzechi dzokumusha dziya dzesando, sando dzokuti vanga vachirova, ah, kungotendera chete, kungotendera vedu. Zvinhu zvakavakwa nemadhinha nekukura kwazvazvo zvakaita nei, zvikatoondomoka kuti wondondondo. Saka tinongotenda Mwari kuti kana zvikataurwa so, hatiteereri. Mwari ndivo vanotoziva, kwete kuzobvunza sei zvazodai, vazombozviite, vadii ngodai, vadii ngodai. Pamwe izvi vaitobvunzawo kutoti pamwe vana vechidikiwo, pamwe vaitoti, ah, vadiko kuti tangotora zvematombo kana masando kana chini, tangoita zvechop chop, kuti zvavo zvokusvika vachingoti tenderedza izvo so, tingotendera Joshua anenge atodai so. But Mwari vanenge vachiziva zvavo, zvisingakurwadzii, zvisingakutemesei maoko achita mhoni. Aa, ngotenderai bedzi. Kazhinji kacho vanenge vachida kuona kuti munoteerera here. Munoteerera here zvandiri kutaura? Hondo ikadi ikabva yango, vakabva vatongopinda apa neipapa apo, kungoti zvoni hondo ikangopera nokungoimba bedzi, "Makanaka Jehovha, makanaka," hondo yatorwiwa, vadikani. Saka kuteerera chaiko chaiko, moza ndobva ndafunga futi mukadzi uya, shirikadzi uyai, akangoteerera zvakataurwa naElija. "Tanga wandipa inini chingwa, ndipe mvura, chizondipa." Ndobva azondipa chingwa. Iye akati, "Baba ava." Ndobva atoteerera, atoona, ah, minana mizhinji kandi kugona kwaMwari kunoonekwa nevanhu vanoteerera, vanhu vakaoma. Kana zvai kana Elisha paipai pakanzi naElija, "Nditeere, urai mombe dzese nei nei nei," ndobva ateera, ndobva aona ukuru hwaMwari nokunaka kwaMwari. Saka kuteerera shoko raMwari, tikatoverenga kuna Samuel, kunotanzi zvinonzi kuteerera kunokunda chibayiro. Kungoteerera chete kunotokunda zvese zvokudii didi, zvinotokunda izvozvo. Saka Mwari vanoda vanhu vanoteerera. Kana zvikataurwa, toteerera. Mwari vekudenga votiitirawo zvakanaka. Agendisirawo vamwe madikani vataurawo kunaka kwaMwari. Amen. Amen. Ya, ishoko rinotyisa rataura sechipo, nyaya yekuteerera. Ndaichitofunga hangu kuti ndabva ndangoremindwa Makorinde okutanga, e1 Corinthians 1, inotaura kuti hanzi, "Nokuti shoko romuchinjikwa upenzi kune vari kuparara," hanzi, "asi kwatiri isu vanoponeswa isimba raMwari." Nekuti hanzi, nekuti kwakanyorwa kuchinzi, "Ndichaparadza uchenjeri hwevakachenjera, ndichakonesa kuziva kwavanoziva." Zvitaurwa nhasi chipo kuti kune vamwe vaitofunga kuti, ko tadii kutora sando or something chinobatika, titange kupwanya madziro? Uchenjeri hwemunhu iwoyo, asi Mwari uchenjeri hwavo hwakatosiyana kure kure, ndihwekungotera chete. Ndatorimindwa hangu imwe nyaya futi kuna Joshua ikoko, kuti izvo pane pakaenda Joshua kuhondo, bva hanzi naMwari, "Kana maenda, musanotora anything like zvavanenge vapamba zvezve, musatora." Saka hanzi pane ainzi Akani here, one of them. Ndobva atora zvaakatora, ndobva azviviga here. Asi saka apa vakazoenda futi kuhondo, vanenge vakakundwa here stereki. Saka vakatanga kuchema pamberi paMwari kuti, "Matisiya kusei, zvadai so?" Mwari mubva vavaudza kuti nekuti nhinga adai so, atora zvandataura kuti atore, ndosaka zvaitika saizvozvo. Hanzi saka next time pavakazoenda kuhondo futi, zvikanzi naMwari, "Endai, endai munorwa, asi this time torai henyu zvamunee mapamba." Saka funga kuti Mwari is not kuti he needed zvinhu zvacho, but aida kungoti vateerere chete. Saka zvataura nesichipo kuti zvakakosha sei kuteerera Mwari, kunyange zvichiita sekunge zvinhu zvakapusa. Kuna Mwari hapana chakapusa. Pane pandaishoini pandatoseka hangu, pakanzi izvo, hanzi pakanzi, hanzi, "Akachenjera aripiko? Akadzidza aripiko? Muiti wenharo wenguva ino aripiko?" Hanzi, "Ko Mwari haana kuita uchenjeri hwenyika ino upenzi here?" Nokuti muuchenjeri hwaMwari, nyika kubudikidza neuchenjeri hwayo haina kumuziva. Hanzi Mwari akafadzwa nazvo kuti vanotenda avaponese kubudikidza noupenzi hwevakaparidzwa. Saka zvinotyisa, vanhu vadikani, zvataurwa nasichipo kuti ngatisimbirei pakuteerera Mwari, no matter kuti it looks foolish pamberi pa like kuti munzeve dzako kuti, "Ah, Mwari vada kuti chii ichochi?" Pamwe handifungi kuti ndiMwari ini, like zvinhu zvakati sezvinhu zvakapusa kudai so, like unenge uchifunga zvesando zvataurwa. Saka ngatiteererei Mwari, vadikani. That's true. Very powerful. Ndinowanzofunga zvangu kaimbo katakadzidziswa tiri kuSunday school kainzi, "Kuteerera ndiyo basi nzira yerufaro naJesu. Vimba uteerere." So it's all about believing and listening to the Lord. Sezvataurwa nhasi Chipo kuti zvinonzi izvo kuteerera, handichi obedience is better than fine perfume or than sacrifice. Zvoreva izvo kuti kana uchiteerera, I think kana uchiteerera ka, zvine something chazvinoratidza Mwari kuti uri kuzviisa pasi pavo and you trust him. Unoziva kuti Mwari vari for you, ende urongwa hwavo hwakanaka. Hapana chavanombokuti vaite chinozokubackfire, chinozokukonzeresa kuti upenyu hwako husamira mushe. Saka I think Mwari vanofarira vanhu vanoteerera zvakanyanya, nekuti zvinoratidza kuti uri kuvaita Mwari, uri kuvapa nzvimbo yavo yekuti ndimi Mwari, ndimi muridzi wangu, ndimi munoziva zviri kumberi kwangu, ndimi munoziva kuti nzira yamanditi ndipinde nayo next step yakamira sei. Zvakafanana netoita, for example, tine vanhu vasingaoni, handiti? You'd find kuti munhu asingaoneka anotrusta munhu uyawe anofamba akamubata maoko. I remember kudhara kwaimbova nemumwe musikana so, aiwanzoimba kwaikwirwa mabhazi kuHarare, kuZimbabwe. Amai vake every day ainge akavabata maoko achienda achiimba, zvokuti vaizongobata like hembe kumashure uko, but there was that trust muna mai vacho kuti mwana wangu haasi kuzondirasisa. Akati, "Amai, hatitenei napa." Amai vai vaingoenda, vasingaoni kuti kuri kuendwa ndekupi. So I think that is what we need kuna Mwari, kuti Mwari akatiti endai pakati, tinotonokunda. Ende senge example yataona sesichipo yevana veIsraeri, Joshua paanovati tendererai, vamwe vanyori vanozotaura kuti kupwanyika kwakaita Jeriko kuya kuyaka, hanzi yakapwanyika in a way zvokuti vana veIsraeri vakazoshandisa that wall kukwira kuti vapinde muJeriko, nekuda kwokuti Mwari vakazokonzeresa zviya zviya zvaivatadzisa kuti vapinde muJeriko, kuti vashandise those as masteps ekupinda munzvimbo iyoyo. So sometimes Mwari vanogona kuti chachakatoti, a kana apa pakaoma, kana kuti apa hapaite, but Mwari vari kuziva kuti wo ukateerera kudai, kuri kunokusvitsa kunzvimbo yauri kuda kuti usvike. Saka dai Mwari vakangotibatsira zveshuwa kuteerera Mwari, nekuti Zvinhu zvinoitira Mwari zvakanaka kuteerera, nekuti uri kuvati, "God, you are my everything, you are my all, you are the creator of the universe," nekuti shoko raMwari rinoti hanzi, "He is the way, the truth and the life." Saka ndiani umwe watingateerera kunze kwemuridzi weupenyu, zvokwadi nenzira, anoziva kuti upenyu hwedu hwakamira sei? Ndinonyanyofara pai pane panonzi Jesu paanotaura, vanoti hanzi, "And these signs shall follow those that believe." Handiti shoko raMwari rinotiudza zvarinotitaurira? But isusu tikasateerera shoko raMwari nekuriita, tinorasikirwa nekuda kwokuti pamwe mheno tine ukukutu hwekuti haa, maths idzi hadzishande ba, idzi tsoro idzi hadzibhalanse. Ndobva panozoita shoko raverengwa naSidorini kuti hanzi uchenjeri hwenyika ino upenzi. Ndiani ane uchenjeri hungadarika Mwari? Saka kana Mwari vakasika nyika ino, uchiona wakatarisa kudai nekukura kwayo, iwewe here Mwari vangazokurasisa here? Saka dai Mwari vakangotibatsira zvechokwadi kuti tigone kuteerera Mwari. Ende tikavateerera ka, hatizorasiki. Tino upenyu hwedu hunenge huchingonakidza, uchifamba munzira. Even ukasangana nematroubles chaiwo chaiwo, pamwewo unogona kuti, "Haa, ndada kutonorwa," but Mwari wokuti, "Aiwa, mira, kurwa ndekwangu." Ukateerera Mwari uchiti vati kurwa ndekwangu, unozoona kuti vengeance inoitwa naMwari against whatever that is yakatodarika than iwewe yawachigona kuita. Saka dai Mwari vakangotibatsira zveshuwa kuteerera shoko ravo nguva dzose, tinorarama upenyu hunovafadza uye upenyu huzere nekukunda nemufaro. Amen. Ah, Amen. that was so powerful. Mazvinzwera vadikani, nyaya yekuteerera kuti inyaya yakakura kwazvo pamberi paMwari. And chandinodira hangu Mwari kuti havana kufanana nemunhu, kuti munhu anogona kutuka kuti, "Iwe, ndakambokuudza nezuro, kuramba uchingondibvunza the same thing." But Mwari So true. ukavakumbira kuti, "Ndiri kukundikana, Mwari, pakati," vanototaura kuna James kuya kuya, ndakanganwa vhesi yacho, kuti hanzi, "Kana paine anoshaya kuchenjera pakati penyu, ngaakumbire Mwari, anongopa asingazotuki." Kuti haatuke, anongopa because Mwari rudo. That's Saka true. vadikani, kana paine ari kustrugula nyaya yekuteerera, Jesu vakatotaura kuti vasati vakwira kuenda kudenga paye, vachiti, "Handikusiyei muri mega, ndichakupai Mweya Mutsvene, iye achakuudzai zvekuita." Saka tine Mweya Mutsvene, vadikani, anotibatsira pane ichikundikana, paunenge uchifeela kuti you are weak, uri kuramba uchingodonha the same thing, uri kuda kuteerera Mwari but unenge uchingokundikana, kumbira Mweya That's Mutsvene. true. Hanzi vanongokupa vasingazokutuka. Saka Ah, vanopa Jesu. Ende kuteerera, I'm just thinking of Gideon, nyaya yaGideon iya yekuti anouya obva anzi nemutumwa waMwari, ndinoda kuti anonzi, "Hello, mighty man or mighty warrior." Otoshamisika kutoti, "Ah, mighty warrior ndeupiko? Ini ndiri munhu akazvidzika pamhuri yangu yese." But anoteerera Mwari, Mwari vomushandisa kuzorwira maIsraelites from the Midianites, vokunda with only 300 men, Mwari vachizviratidza. Saka teerera Mwari kune mubayiro. Unobhadhara. Ah, mazvinzwira vadikani. Saka svondo rino taperera pano. Tinotenda kuti muchaitirwa zvakanaka. Kana pane anga ari kustrugula, Mwari vakunzwa, vanzwa munyengetero wako, ende vanopindura. Saka ndoda kuti Amen. ndivhare nemunamato. Baba, tinokutendai nenguva yamamuri pakati pedu, yamataura, yamatitaurisa zviri pamwoyo penyu. Tinoziva kuti shoko iri hamuna kungoriburitsa njee, asi ndo zvamunazvo nhasi. Mune meseji yevanhu vachaona shoko irori, Mwari, nekuti munoda kuvarapa, munovada, ndosaka muchivatsiura. Munotida tese, Mwari, nguva munogara muchititsiura nguva nenguva, nekuti muri Baba vedu. Muri rudo, Yes, Lord. ndozvinotaura shoko renyu. Saka batsirai munhu mumwe nemumwe angange ari kustruggle panyaya yekuteerera iyi, Baba. Vabatsireiwo, Mwari, kuti vasvike panzvimbo chaiyo chaiyo yamunoda kuti vamire imimi. Tinokutendai nekutiwanisa nguva ino iyi, Baba. Tinotenda nekunyengetera munhu wese achaona vhidhiyo iyi, Mwari, kuti aitirwe zvakanaka neshoko renyu. Shoko renyu Yes, rirape, Lord. risimudzire, Mwari, riencourage navakadzikisirwa. Tinokutendai, Baba, nemuzita raJesu. Amen. Amen. Mazviita henyu, vadikani. Tinotenda, muve nesvondo rakanaka. Bye bye. Bye.